Makadi muri Zimbabwe kusangana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu zvemuchitipa tinenge tichikupa nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva right. Nyaya tinayo panapa inyaya yaComrade Geza yanetsa yatora kunetsa munyika yeZimbabwe. Zvotora izvo zvichinzi Comrade Geza vane masimba makuru ende zvaratidzika kuti vane masimba makuru. Right, vane masimba makuru kudaro emasodamdzo Mnangagwa zviri kuratidza pachena kuti atadza kusunga Comrade Geza. Ndio zviri kuitika. Zviri kutaurika izvo kuti kana muchiziva kune vakaita history vanoziva inonzi Sarajevo assassination kana kuti Sarajevo incident kuuraiwa kwa Archduke Nengrikene Hans Ferdinand here kune vachiri kunyatsomuziva zita rake ndiyo yatakatarisana nayo panapa. Geza kushaika kwake hondo ndokutanga kwayo ndio mamirira zvakaita. Saka nyaya iri panapa ndeyekuti masiyayo ari kupiwa mari nehomicide iri kunzi itsvage Geza. Vari kunzi vakaenda dzimba dzakasiyana siyana kwavaifungidzira kuti vanokwanisa kuwana Geza vakamushaya. Geza ari kunzi akachengetedzwa. So muri Zimbabwe panapa isi toda kuti munzwe elect audio iyi kusvikira yapera. Thank you for watching. Right. Let it be clear kuti this week we are going to do head on nehomicide. Vakomana ku homicide muri kushandiswa this week, not later than this week. We are going to do head on nemimi. Muri kushandiswa muchifamba nema AK47 nerimwe branch reCIO riri kushandiswa. Makatsvaga Mudhara Geza makaenda kuBelgravia makamutsvaga. Makaenda kuAvondale futi makamutsvaga. Andi mazvinzwa. We are not scared of you. Ende mazita enyu tinawo ende nekwamunogara tikutsvaga pamunogara. This is head on, I'm telling you. We are not scared of you. Mufunga kuti Mudhara Geza angatadze kuchengetedzwa munyika yake yaakarwira. Andi mazvinzwiza. Mufunga kuti angatadze kuchengetedzwa munyika yake yaakarwira ndiye akauya nenyika. Imi vakomana ku homicide vangani venyu vakarwa hondo imimi. Moda kuurayira Mudhara Geza nenyaya yeka 200 kamuri kupiwa ika. You are doing head on this week. I'm talking about this week. This week, I'm telling you, udzanai kumba kwenju kukuzivai ende masenti now. Andi mazvinzwiza. Ende vamwe venyu vamunoshanda nawo, they are against you. We are going to deal with you. Because chamakatanga muchaipedza ende munhu wenyu Emmerson Mnangagwa wewe. Ari kuenda, andi mazvinzwiza. Ari kuenda ari kuzokwa mashure. Zvese zvamuri kuita zvese zvezve information yacho nemafambiro enyu ese vamwe vacho treat akutoziva pavanogara. We are going to deal with you, I'm telling you. And mudzane this week, not next, this week. Week iro ratikutanga. We are going to deal with you. Makaenda makamutsvaga Mudhara kwese kuBelgravia, makamutsvaga kwese kunana CP2. Andi kuAvondale kwese makamutsvaga muchimutsvaga mune ma AK47. Cheye kwenda kunotsvaga mbavha dziri kupa kuti mari ibiwe munyika kwenda kunotora mbavha kuti musunge makutsvukuda kunotsvaga munhu ari kurwira kuti vanhu vasunungurwe. Amuna kana nepfungwa dzese kutakurira ma AK47 kwenda kunotsvaga munhu asina kana chaakaba. Kuonererwa nekuti mukupiwa tuma 200 itodo. We are going to deal with you. I'm telling you, this is my final message. Ndikutaurirai. Vamwe venyu pamabauta apakutozikanwa. Wait uone. Mirai muone.